muupenyu hwenyu imimi semunhu wemurume muri munhu anofarira zvekuita bonde chokwadi icho chindozifarira because isusu TirivanaMukanya. Mukanya makatemerwa mushonga here webonde? Hatina kutemerera zvedu but idzudzi redu because tinofamba takaita pekunhama. Izvezvi muri kuona pazvakusvitsai mungati chii nezvekufamba makapabata? Ndakutoziva hangu kuti for the meantime kusangana kwandaita neproblem iyi kana ndikatoona mukadzi andichatomboda kutotaurana ndakutongochema kuti Mwari nevadzimu dai mandikundawo ndabatsirika pakurarama kwandikuita ona izvo andakuita izvi ndakutochinja ganda rangu ndeiri pandakutoita munhu black and white andichazoti skin yangu ndiri pasana kuberekwa neskin. Mukurangarira zvakatanga musi wani chaiwo makazviona? Musi wazvakatanga because so far tingati zvane mwedzi ne2 months. Zvakatanga musi wa1 munota mwedzi wechi February zvakatanga mwedzi watabva. Mukadzi wamakapedzisira kusangana naye muri kumuziva here? Mukadzi wandakapedzisira kusangana naye ini ndokubhanget asi pandakazoenda pamba pake ndakamushaya chinzi haachapa asi ndikupaziva ndakazosvika chinzi haachapa. Kubhanget ikoko? Bhanget ikoko. Makamamupa mari? Mukadzi uyu taitongoita zvokudyisana mari zvokuti tikawanawo mari todyisana tikawanawo mari todyisana. Pandakazoenda ndaona problem yabuda iyi ndopandakazomushaya ndopandakatanga kurova first suspended kuziva kuti pane problem yakuwanika kwandiri. Saka kumukadzi kana ariye atingati ndiye wamakapedzisira kusangana naye zvichibva zvazotanga kana achiona paSlyMedia TV zvinezvi muri kuti chii kwaari? Ini ndokumbirawo hangu kuti kana achiziva kuti ndozvakawanika ngaauye tisangane ndikwanise kubatsirika ndidzokerewo pauskini hwangu wanga ndiinawo. Kune murume wemukadzi wamakaida bonde naye aine rukawo sekufungidzira kwamuri kuita imimi. Kumurume iyeye muri kuti kudii? Pamwe achasangana nevhidhiyo yenye asi haasi kuziva kuti imimi ndimakaita bonde nemukadzi wake. Mungati kudii kumurume iyeye nekuti ndiye anoziva n'anga yakamugadzira mukadzi wake kuti zvizosangana nesituation yamaa nayo nhasi? Ndikasangana naye muridzi wacho anenge ataura kuti shuwa ndimi akaita bonde nemukadzi wake. Ndakungokumbirawo help kuti kuno vanokwanisa kundibatsira kuti ndinunuruke. Inini mari handina hangu asi kuti help wandibatsire kuti tipe uyu zvinhu zvake ndibatsirwe ndikwanise kudzokerawo pahealth yangu. Kunze kwegwembe ratiri kuona panyama yenye nhengo yenyu pane zviri kuitika kwairi? Nhengo hakuna but problem iri pakuti pakurara handirari zvakanaka. Ndorara ndichitokwenya especially manheru because mabasa eusiku. Saka ikangotanga usiku zvobva zvatotanga, ukangodoka chete zvobva zvatotanga. Saka especially nikazhinji ndinowanza kutorara ndakatombonuwira ndikasatomwa. Mukoma wangu pandinorara ndinobudisa half a cup yehunye andimukona ndikatodai so pakutobudisa hunye ndione kuchibuda asi ndikasamwa mukoma wangu nyaya yacho inonetsa kutsanangurira. Pane vakadzi vashanu vamuri kufungidzirawo kana mazorara mangokwanisawo kuti marara muzivo pane wamunomborota here kana wamunomboona mavisions kuhope? Pachokwadi kwandiri hapana wandiri kuona kuvision kana kuti kudii because ini ndikutorwadziwa nezvinhu zvanazvo ndingorara ndakangodhakwa kuti ndikwanise kudzivirira kuti ndimuke zvakanaka. Ndo zvinongokwanisa kuitika kwandiri kuti ndirote kuti ndiyani kana kuti zvakadii ndikangomwa ndikadhakwa ndakutoziva kuti zvangu zvavharana. Pane mwedzi zvinhu izvi zvaitika ndizvi pane here kwamakambofamba kana kuti muno mukomboni kana kuti kubhangetiko kana kuti muchiedza kutsvaga rubatsiro? Takambofambawo maprofita, vamwe maprofita vakatitsvagaiwo malemani tikatsvaga malemani tikaita zvakaitika. Tikamboenda futi kusvika kune muprofita akazosvika pakutitaurira kuti aiwa no mafamba nyu maprofita izvi zvaakuda chivanhu kana kune anogona kugadzira chivanhu Asiriiye akakugadzirai asi kune anogona chivanhu anokwanisa kungokubatsirai. Ndo pakazoita tisvike kunorondo yamukona tichitaura nezvayo nhasi. Kune varume tiri kuti tiri kutsvaga rubatsiro. Kune varume vari kunze uko vanoita zvechifambi zvamuri kuita izvi zvifanike kunyanya vedzinza renyu vekwanaMukanya vanofamba vakapabata sekutaura kwamaita. Akuvapa yambiro yekuti chii nedzidziso yezvamazosangana nazvo nhasi takatarisana nenyaya dzerunyoka idzi nevakadzi vevanhu? Ndakutokumbirawo yambiro kuti kune vane madzimai avo pirizi garai nemadzimai enyu, usati gumbo mumba gumbo panze.
dzigara nemudzimai yako onei kutambura kwandaita ndayaura asi nemudzimai wangu takatosiyana nenhawe zvinhu izvozvi. Mukadzi akati handingagare nababa vakuita masame colors erwaivi but havana ubereki wakadaro. Saka ndakutokumbirisawo kuti kune vane madzimai avo please chengetedzaiwo madzimai enyu. Kune asina mukadzi wemunhu anyengwe. Kune vasati varora rora mudzimai wako ugare naye usaite gumbo mumba gumbo panze. Ndochandangokumbirawo. Ngatitarisei kune vanhu vanobatsira kunze, kuna madzibaba, kune maapostoli ekuchechi, kune vechivanhu. Kwamurida kuita appeal imimi kukumbira rubatsiro kunyanya ndekuna nani? Ini kwandikukumbira rubatsiro kwandakanyanya kutsanangudzira mukati mekurarama pangu ndikwana veita zvechivanhu. Ndokwanisa kuti ndikwanise kubatsirika kuti zvinhu zvangu zvindinakire. Tinotenda nehurukuro yamatipa paSly Media TV. Tinovimba kuti pane vachavolunteer kuti vagone kukubatsirai. Pamwewo kana ana sekuru vacho tikavabvunza kana paine mari inodiwa, tichazoita rukumbiro rwekuvanhu kuti pari kudiwa mari yakati yekuti imimi Mukanya musunungurwe, vamwe achikubhadharirai, nokuti tinogona kushaya munhu anogona kunge achikwanisa kukurapai mahara, nokuti ivo vanotiwo mishonga yavanoshandisa inoda kubhadharwa. Ipapa ndisikupoka nanonda kutokumbirawo kuti kune veukama kana kune hama neshamwari, kune vari kuonawo zvandakaita, ndakutochemawo ndichinamata ndichikumbira kuti kune vanokwanisa kundibatsirawo kuti tibhadharawo anoda kundibatsirawo mundibatsirawo nemari ndikwanisa kuitawo nezvinhu zvakanaka. Muri yeZimbabwe tiri kuMount Hamden, zita ndonzi Silvester, tafuma nezita rebasa ndinonzi simbi yebasa. Anditika tiri kunoku kuMount Hamden, ndina mukoma Thomas Simane. Mukoma Thomas Simane vane makore anoitawo 37, vanogara mukomboni munomo. Vakasiya basa mumwedzi wapfuura mushure mekunge vasangana nedambudziko ravari kufungidzira kuti runyoka, mushure mekunge varara nevakadzi vanokwana kuitawo vashanu. Vari kutaurawo kuti aiwa ivo ndimukanya zvekurara nevakadzi izvi aiwa ndo zvavanogona, kwete zvekungokwira mumiti chete asi kukwira vakadzi, vakazopedzisira vakwira vakadzi vevanhu. Vakadzi vevanhu iva vanhu ndoma vari kufungidzira kuti ndoma vakazobata rukawo rwekuita kuti muviri wavo wese, makumbo, musoro, musana nepese pavo pabude gwembe rinoita kunge munhu ari kurwara negwirikwiti. Vari kufungidzira kuti runyoka. Regai titaure navo tinzwe zvizhinji tione kuti vangabatsirike here uye vatiudze kuti zvakatanga sei kuti zvizvosvika nhasi uno vane dambudziko irori rorunyoka runowanikwa nekuda kwokuti munhu wakashinwa nevakadzi vevanhu.